Iye nasi nasi ndiri kunyatsonzwa kuda pizza chaiyo pizza munonzwa. Kana burger mukana macho muri kunetsa. Manzwa pizza chaiyo kana shawarma kana hot dog. Mazvinzwa? Mazvinzwa. What? Ati mukana muri kunetsa mukana. Saka unonditi what do you want me to do about it? You know what to do. I don't know, man. Kune maveji ari mufriji umu munogona kudya maveji. Maveji tanyanya maveji bora zvinoshata. Abero pane mari here yamurifungidzira kuti chapinda here kana kuti pane zvasi zviri kuda mukanwa mako kana muchinetsa. Muchaziva zviro. Muchaonei kutamba inini. Kudi wakanu ketenga cause nasukana macho muri kutoneta todi. Hello honey, dinenzara honey. Maveji ari mu fridge baby. Dai yangari ma ribs honey. Kudi wakanu ketenga cause nasukana macho muri kutoneta. Chimboni tenge na kokora, tine krimora. Wane bana mbora. Dati tenge sora mdumbu moto chinja kola. Maveji ari healthy size kashika aparen. Kuva Sekunda stati muri wo. Una probleme. Kabeza mara mangala tete. Bari kudi wakanu ketenga cause nasukana macho muri kutoneta todi. Hello honey. Dinenzara honey. Maveji ari mu fridge baby. Dai yangari ma ribs honey. Bari kudi wakanu ketenga cause nasukana macho muri kutoneta. You know what? Andesimbenga ina. Ati urembinga ndiyani. Kutaza kungotenga zudiki kana lakto. Itore monandi. Ina ndesi kushanda. Square nere pamba. Imi mukutoda zvekunakirwa. Bamwana muna shiwa. Kuramba kudya zvetura izvi ndo zvamunga toti kutosha ina. Bari kudi wakanu ketenga cause nasukana macho muri kutoneta todi. Hello honey. Dinenzara honey. Maveji ari mu fridge baby. Dai yangari ma ribs honey. Hello everyone. I hope you liked the video. Don't forget to click and subscribe to Knockout Entertainment and like the video. If you have any suggestions, you can just go to the comment section and give us a bit of what you think. And if you want us to do another parody, just let us know. Bye.